Madokachire mabiyangu tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva rogumi nombiri mwedzi uno waMbudzi. Kwedu nokumabuja kwai mvura ichagobenhuka svondo rinouyari. Kwai guti rakasviniwa naYawe ramboti mire pari zvino. Kuchaenderera mberi nokupisirira zviri nani huiba sosvondo rapfuurari. Tinoti wana hurudza warambe wakaita badza pasi kuitira kuti painobenhuka iwane mbeu dzaapasi. Kanzuru yeguta reHarare nyasi yamukirira nokudokerera iri kupazamura dzimba dzowanhu. Wanhu wakawaka dzimba kunzvimbo yeDonnybrook muZimre Park waita kurwadziwa kusaya pokuringa kusaya zvokuita wachiringa dzimba dzavo dzichipunzumuriwa. Idi guta ri rinenge rinosimbisa nyaya yekupunzumura huiba kuwaka kana kuti vanhu wareke kuita zvokuwaka nzvimbo dzisiridzo. Wochiuto woZimbabwe wakanobvisa zvimbambaira muvhu kwai waita basa rinofadza kunyika yoFalklands mhiri kwemakungwa. Waita izvi wakabvisa zvimbambaira zvese zvakajahwa kunzvimbo iyi nguva yehondo pachine makore 3 awanga wakaringirwa kuti waite. Tinoramba tichindoti zvakanaka zvinotendiwawo. Mugwagwa weHarare unobata Harare nokuenda Beitbridge kwai waita uribe ari kuziva kuti zvii zviri kunyatsoitika nawo. Kureketa kuno mureketeri wehurumende Nick Mangwana agoti iyo hurumende yagozoisa munhu anobhadharisa mari inoita mamiriyoni 600 kuti basa ririitike asi wakanga wachida kumboita mumasuremu waifanira kuita nomari inoita bhiriyoni nomazana masere omamiriyoni okuAmerica. Heno kuti chokwadi chaicho ndechipi nokuti hurumendewo wakamboreketa kuti wakabhadhara mumwe imwe kambani mari iyo mabhiriyoniyo bhiriyoni nomazana masere omamiriyoni. Kadzitape Hopewell Chin'ono kwai arambiwa kuti aburitsiwe mujere. Magweta ache agoti ari kuda kuti wanyore rimwe tsamba rokuramba izvi kuti wabvumiwe kuti aburitsiwe. Heno kuti hwendo huno achaburitsiwa nani nokuti mutongi Erika Ndewere akambomuburitsa mazuva apfuura asungiwa akabisiwa pabasa. Johanna Mamombe webato reMDC Alliance kureketa kuno kwai agonzi achafanira futi kubenhuka kuenda kudare rodzimhosva. Kwai mhosva yache hwendo huno njokuita zvinhu zvisiri pamutemo munguva yomupfigwa. Kwai gumbiri rakaisiwa naVaMnangagwa rakarambidza vanhu kuti vaite zvokuratidzira. Izvi ndizvo zvaakazoita mumwedzi yomuna Kubvumbi. Idi hwendo huno wanenge wada kutoramba wakaita kumusungirira. Heno kuti zvichagopera sei tinoramba tichindokunyepai. Kambani yoEconet kwai yagotengesa Mutare Bottling Company inobika madhiringi. Kwai makokorayo achapedzisira akubikiwa nokambani yoDelta inova iri kubika makokora kumwe kwese munyika. Watambi wonhabvu wonyika yeZimbabwe kwai wari kugotamba wari kuAlgeria kureketa kuno. Pariba gota anyatsotinyepa kuti zviri kutekaira sei nokuti ipo panhepfenyuro yeZimbabwe paribe chiri kubudapo. Tinoramba takandovimba kuti wari kusikinya tukono. Tiri ngedzo pasi rese. MuSouth Africa maita vanhu vakawandisa kudarika pamwe pese waribe mabasa. Vamwe vanhu vakabuditsiwa mabasa nokupfikiwa kwakaita makambani munguva yomupfigwa. Izvi zvinotorwadza nokuti zviri kuita kuti waRamaphosa warambe wari pakanyangaritsa nowanhu womunyika mawomu. WaRamaphosa waburitsa mashoko okuti vanhu vari kurwisana kuSahel Desert uko kune gwenga kune vanhu vomaSarahawi pabodzi pono nyika yeMorocco waite tushoma. Kwai kurwisanako kwanyanyitsa zvokutoti waRamaphosa wari kutoda kutumira nhume kuti vanhuwo vaimborandutsiwe zviite nani. Kunyika yeTurkmenistan, mutungamiri wenyika ikweyo kwai aisa chiumbiwa chombwa yache yaanofarira kudarika. kudarika dzese. Kwai imbwa yachei yaiumbiwa chiumbwa chitori pakati poguta. Zvimwe zvese zvizhinji zvakatenziwa iye mazita ache kana nomhuri yache. Idi wamwe wanhu mupengo chokwadi. Dunhu ronyika dzodzasi kuAfrica pabodzi pono nyika dzomuAfrica dzese riribe kana chibodzi charareketa mukuhwisana kuri kuitika kunyika yoMozambique. Dzauri kwoMozambique kwaita vapanduki wochiMoziremu wari kuita basa rokuuraya wanhu wachigura musoro. Kudamburwa musoro kwowanhuku kuri kushungurudza vanhu vazhinji zvokuti mhuri dzinosvika zviuru 400 dzakatotandanisiwa kutiza hondo iyi. Idi dai waita tusvinu wabatana zvowarwisa vanhu wa. Munyaya yekugumisira yanyasi, zvipembere muKenya zviri kuingidzira huwandu hwazvo. Tinoramba tichindotenda wari kuita basa rokuchengetedza zvipembere zvi kuti zviite zviwande. Tinoti pamberi nazvo. Tiri mumufaro iwoyo mabiyangu, togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.